coming. Omudza Ubeti Mangani kuti Kachongo tamuona. Mfana wari kubatisa Kachongo iko. Tiri kumunza kuti ari kuuya ari coming. Andisiya ndizoti right. Mfana ndikadzoka usingabati wabata izvi guys. I'm zipping me. So I'm trying. Aiwa, God bless you Ubeti Mangani. Akatano Kachongo pabhesi rako iwoga. Dakudzisa pabhesi rangu inini kuti ubate manotsi. Pabhesi rangu 6 strings.